Infinity. Hello. And yeah. Ndathindani. Ngwana ndakada ndikwanise. Hayi ndikwanise zvona. Alright. Ciao. Ele bom. Mana aku. Dira. Ndivyo jamani, boye. Sita kufizuka ja. Chigo, ungabwa kufizuka ni kabase kaka. Toneke. Anditogara hapo tena. Yes. Uri bose? Ndiri bosha mara. Ndanogara pamba. Imagine kumuka ukugeza kumbogara kupamba. Kumbogara basi. Ayo, shawo ufana mbobudo chienda ochino. Aindanete. Kabe wako yosha. Upi. Mose tenze sawombuma. Ngoma noyaje. Yo, ukutoyasona, ukutoti picture, titori tu. Ukutoona picture na one. Yes. I'm not in the mood na setora sonja. Awe aiti kudzi. Aiti chiko needwe. Aiti chi. Ndio anonzi vakomana. Iwo chauri kuda mukomana anoti moyo wake. Ichi chauri kuda mukomana anoti moyo wake. Ini nanga. Basi ndio vakomana kunaisha. Mukomana adirwe kunaka kana kuti chisha. Haiti yake iripo. Ndoifarira. Kose utora chidaro. Kana usiri kumuda ndipe hangu ndichestera hangu muzotisha mwana yangu iri kukuda ndotore. Kudzi. Iwe sha. Yo ngade mukomana ambo ndinyenga. Ko zvine basa rei kwandi ndomuvhoni yacho. Zvaunoita futa zviite iwewe. Ndopatinonetsana. Hata usikumuda ere. Auna kana tombodana naye usikumuda ndongotora zvi. Iwe kumudi. Kudanana naye zvi. Kururudo. Toto namnami kudotoda kutoramba kutoda Dira. Una mari shawara. Anti ndakuti dai toya kwandiri seni nditomuda hangu. Iyo kumune yatiri serious. Anti ndikukudza. Kudzi wakuramba uchinyanya kutaura nezvake. Mari yoya kwandiri. Sana nezvikumuda izvozvo zvauri kutaura. Kuri kumuda ere wakumuda? Iwe uri kumudi. Kudana naye. Iwe kana chikuda atidai atumire wewe mari.
nonoka wenu mwana ndipo yamwe mchita nemchingopinda nomwe mchita sepo ndipo yaunenge uchititira chigeza maoko re geza maoko chiugezere geza kungwara nawo unotonga chirodza msipera kurodza msipo nouziya saura zekumba padi zema midzi ndikuzoda basic attempt dotsonda kapo iko kaikai kausikaziya na Pfumbu muri kufane kutema mama mayamba amazing unozongoti pakagosto 10 zvakafamba bhuku mungokufonera izi apo aizidenja muitira plan ando yacho apana zongokakandira kathaza kamwe kukizha taza mdara ya nomuchitazekwa na Pfumbu ndopa mungadhibhira pakupa mabhebhi mari wakadhakwa investment mfano wangu sha babhebhi anongotemwa pasina chavabudisa shavasina vapusa sha yofunga tuye ndikateme isina kumbomitirana somethingobhilivhisa nezvaunazvo kandemari kandombilivhisa nemari yo mari ipi saka kuti andamba ndaiona aunoba mumwe kogesha bo mfano wangu ndozongonditira plan wese abo watorikanganisa basa unenge uchita seko nyazovhara drowa wabuda kanganisa ndataramuranga chinhu zvamari mboziya here kuti jamstart inonetsa mbona aona pane mfeso wangu anokura apa mina nomufoni dangomona wangu 2 minutes waizi chivati ikaita kana isi mtenda kuya nechimoko chichi ibo saka anzi tipinde patena ari kuwo nangu handisandifara zvekupinda mudzimba dzevanhu handi hamusime vanhu ndeme munhu handi Infinity. mfeso wangu akunonoka manje iye ari kupi nibva ari mumashopu sitomirira nangu handisogara zvangu ndadaenda kuno uenda kumba mahafu tuno ashaini mangu unenge wakunditsvaka plus ndabinsinambotaura andotaura kuti 4 bhera ndopa unenge wakupandwa mazvano kune kefyu but still 4 shangu yakongei ndoda kuenda kumbe chitomboyombogara ako apa takamumirira handisogara yo chikore basa kunobva vanogara kure vese uya vambhedha nditori kamfuti zvakanaka utodzirwa zvisho uyangu veko shamwari yavo pamwe anenge akuda kusvika manje chikore kumbhedha ifapa pandakanzonzi pane nhingi inonzi hapana mazaire pawagarira unongogara mumasofa mune mazaire unobva wagarira kure social distance ausikuinzwa yekutaura social distance aunangu handisi kukwanisa kuswedera ikoko but ndikutonorwa ndakutora ngumbezi iwe kutonorwawe haukutonorwa usikuna rumerere handisi kumbotonorwa mira nditore ngumbezi ngumbezi harispeed vatikuona kutsika pe tikamirira mbiso wangu wese chita something wese wakiya dho here